Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga koku hapa nino channel. Please don't forget to comment and share this video on nasi Mure Zimbabwe. Tadzoka ninya ya buritswa na German Adamski babuda bachiposta pa Twitter bakaposta nafunga murungona iyo post irapo waisa a picture la Christopher Mutsvangwa bari KuMasowe Mure Zimbabwe. Tingaze kuti this picture era manje rika kuti picture la kudara asi German Adamski babuda vachiti this is a picture la Christopher Mutsvangwa shinza the situation iri pakati pawo na President Mnangagwa is way awkward. So now vaku consult ancestors avo kuti vawanikwe vachibatsirwa Mure Zimbabwe. So in this picture Christopher Mutsvangwa vakavivi pashrine Masowe Mure Zimbabwe kuchechi Masowe Mure Zimbabwe. German Adamski vakabuda vakaisa this picture and a caption ekunzi Chris is consulting his ancestors because the situation is way awkward. Those are vachitaurwa na German Adamski. Adamski is the one ari kubuditsa information zviri kunzi zviri kuitika pakati paPresident Mnangagwa na ivo vaChris Mutsvangwa vanova ivo vakafaiwa as the minister wemawar veterans. Apanenge papiwa the reason why vakafaiwa pakuna speculations akabuda akawanda. Vamwe vachitaura vachiti vakanetsana naPresident Mnangagwa during a meeting yavakaita. Vamwe vataura vachiti vaChris Mutsvangwa vaida kureplace Vice President Constantino Chiwenga pa VP. Vamwe vakataura ivo vachiti vaChristopher Mutsvangwa vaimisuse mafunds ministries avaiyede ashinzi is the one aita dealings nema-Chinese aiuya muZimbabwe ma-Chinese investors. Chinhu zvanga kusvika pakutambira ma-Chinese investors muZimbabwe vachivaitisa madeals unomu muZimbabwe. Ndofunga the ma-war veterans akabuda achitaurawo achipraisa Mnangagwa nekufaya kwavakaita vaChristopher Mutsvangwa. Chinhu zvaMutsvangwa vanga vanyanya Mure Zimbabwe. Tisingaoni kutingaziva kuti munoona sei nyaya iyi. So hanzi na vaAdamski vaChristopher Mutsvangwa is now consulting ma-ancestors avo nekuti situation yacho haina kumira mushe. President Mnangagwa havana kunge vataura the reason why he fired Christopher Mutsvangwa. Havana kunge vataura kuti why vakavafaya Mure Zimbabwe. Asi right now hapana position yavakaiswa even as the secretary wa information wa ZANU-PF vavane nguva vasati vambo adressa vanhu vavasitambo adressa vanhu. He was the one aibuda pama-press conference achiadressa vanhu about ma-issues aitika muZANU-PF. asi kubva paakafaiwa havasati vambobuda. Inova nyaya yakakonzeresa kuti another Twitter user anonzi Kerina Mujati abude achiti Chris Mutsvangwa akabuda kunze kwenyika. Shinzi Chris Mutsvangwa is in Dubai Mure Zimbabwe. Kachallenger the Zimbabwean government kuti kana Mutsvangwa ari muZimbabwe ngavabuditse ma-pictures ake kana video Mure Zimbabwe. Zvikanzi vakafoja press release yakabudidzwa naMutsvangwa achikola for a politburo meeting. Zvikanzi ZANU-PF yakafoja his electronic signature. Tingaziva nyaya yechokwadi here. The same zvabvunzwa nevanhu papicture raGerman Adamski. Zvikanzi Chris Mutsvangwa ari kunzi akabuda akaenda kunze kwenyika. So picture irwa ndere recent here ari paMasowe Mure Zimbabwe. Haisati yapindurwa nyaya iyoyi asi ndo nyaya yaburitswa naGerman Adamski. Zvinzi Chris is now consulting his ancestor. Ndofunga pakabuda another issue. Zvinzi farm yaChristopher Mutsvangwa naMonica Mutsvangwa rakapiswa Mure Zimbabwe. Zvinzi rakabombwa nevanhu vasiri kuzikanwa kunzi vanga vabva kupi. Zvakabomba this farm property yanga iri papo ikatsva yese Mure Zimbabwe ikadestroya yese. Yanga ari matobacco hanzi kunzi yakatsva yese Mure Zimbabwe.
So Christopher Mutsvangwa ari kunzi Azvisina Kumira Mushe, his relationship na president haina kumira mushe, havasi kuonana face to face. Tingaziva kuti nyaya yechokwadi here. President Emmerson Mnangagwa havanobvira vakomenta on this issue, asi recently Christopher Mutsvangwa vakabuda vachikomenta on kuliftwa kwakaitwa masanctions emuZimbabwe the United States of America. Vakabuda vachikomenda this move vakaitwa the United States of America, since what they did was a good move on Zimbabwe. As on the issue yekudzingwa kwavo basa havasati vakomenta kutaura kuno President Emmerson Mnangagwa vakareplace vaMutsvangwa another minister muri Zimbabwe, and zvirava kuti his place as the minister of war veterans yakafilwa up muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Zviri kunzi nyaya yeMutsvangwa naPresident Emmerson Mnangagwa yakabvira kukare. vaMutsvangwa vachitaura vachiti played a crucial role pacoup yakaitika mugore 2017 zvinzi so vaida a position iri better yakafanana neVP iyoyi. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga Temba Mlisi wakasvika pakubudisa another information achiti Mutsvangwa anga kushandana Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Imari ye-taxpayers money uku agarika angari special advisor to the president, ari special advisor president haana kutaura here pa-election chabudisa newsday yacho tokurakidzai kuti president varidyiwa naChamisa. Angari kwaChamisa agara achituka mukuru uyu newhisky dzake dzaanomwa. Ndiye ari kucreata division yemukuru navachiwenga. Anenge achiataka comrade Opa Muchinguri. Iye zvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna comrade Opa Muchinguri. Akarekodwa nemagenerals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo Opa abve kuti iye apinde. Recording iriko, ndosaka ari kuita mastatements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi. Kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura, kune recording. In fact ndogona kutotaura general wacho, the late General Army Commander Chimonyo vakaenda ikoko vaMutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende, asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko. Ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari, so ari kutomonitwa. Ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position, angari advisor wepresident, but maitiro akanga siri right. Saka zvaMutsvangwa siyanai nazvo. Mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa, akataura zvina basa. He is the person akacreate division yema veterans munyika muno, achiti vana mai Mujuru havana kurwa hondo, achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana Rugare Gumbo vakuru kwavari. And then ndipo pakatanga split yema veterans. I hope zvandiri kutaura, if you learned the lessons. He is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe ma war veterans vakadzingwa muZANU-PF, iye akadzoka asina kunyora tsamba. He is good at talking, he is good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey yanomwa ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kuNorton. Ndosaka kawana 4,000 votes muNorton. 4,000 ikawana 17,000. MDC kawana 7. So kudaya kamira sa MP constituency yadaya kenda ku MDC. So how can you have a leader of the war veterans no wana mavota kadaro achita notsigira president? But president kuNorton wakawana 12,000 amwe akabva kupi? 8,000 amwe akabva kupi? So musateerere munhu uyu at all, but ndamuchallenge kuti comrade Mutsvangwa, voice note imaiteedza. Imi makaenda kuna General Chimonyo the late muchida kubvisa vachiwenga pachi